Era mazwana ya chele urwa bora watanga panewo inyadze bora ndikudzinza kudenga rimazuva ndebhebho ndetaramizvake but bhebho andaitwa plana mwe panongo aripo mwana tazaona ichi kuita kunge batanati time ngezi but akundiramba tatone as long as ndiripo tatopina mueaster tatopina mueaster tatopina kusimbisa bo todzwina hivi Maria mawatsacha pakupa mashoma hey Prisia urazimfara semix cha umwana wende kutaurira kaflaga inoza mwana uyu tagupinda mugore chifosha mari anasi bwana anondidokta usiwe chipo here orotedzonziya nazo amazisadaro andinawo chimbomudza kuti andikaziganzira madhawa ashandi dokta uri kurapa cha uruwaziya doctor rapwa kumene mazano zvamune muchingoita muchingoita chipo the time when I'm talking to you sha I see the angel blooming the flowers in front of chimbopo munhu mukana waiziya yo daro zona munhu atori conductor akatokumisira pa atori pakondo dokta waiziya kana mwanozikanwa munharaunda akatoadmitwa parinyatwa amene kwada kutoendeswa kumozambique nenhau yekurapa waiziya aiwa zvekurapa anorova aiwa kubva kupi zvako apana nchibva kumbonotenga magetsi me anenge osiya bhegi rangu kumba sienda pe vanhu toke ndodzoka ndichiona aiwa but mira ona chimbotero mukana chimbombo mukana chimbotasa kwakabhira chamakirwa niyo shaona takabva chimbotasa kwakabhira 3 years chingotora chinhu 1 cha Osama muita se muri boyere ruamba se chimisi aiwa boti rimo muraundi na doctor ko ndikumbodyiswa kamari nasi zuva roko waiziya aira ndi doctor ka kakunenda kanamirira waiziya sona ndikadini ngopatoka pamunotodzwanira ibongo wangu tikama wana mabasa waiziya awa ndi doctor ndimuyeta plus avarwadziwe nemunhu anoona izvi handakana sendi but izvo ndikuvandamirira waiziya kubva makuseni everything waunditira zvapera rega ndibvunza kuti bhebho kufunge nini what do you think about me always I'm thinking about you but you know that ngonivarira panze alright doctor lori gendosiya mabhegi angu ndoyanchiudza ichi so tokumirira ndizvo handimirire ndoyanema as long as ndiripo para unohina saka ndatowina moko rakaipa mbona usatye wanzwa tabhilivhiza mwana pangonzwa kuti doctor Osama padarika achitaura kuti doctor waiziya ndikazoti panenge pandazoti weekend ndirisoma atongoti iripo waiziya but I think it's a dream shaona ka baby ukanzwa rati ndipombo yekufunga ndikudzoka ibo ngatimbomira to ibo usatombokwate waiziya ukatongonzwa mwana ati ndikunofunga ndipe 3 days chikana ndikudzoka anodzoka unani kana asingati ngatimbomira usakwate tabhilivhiza mwana pangonzwa doctor anenge akunonoka aiwa bo anhu ya patience waiziya usakwate waiziya gari ya batanwa kombi kuti ange batanati kudai koyo balutsi vawo balutsi for ndachifunza pamwe tondirasisa kabozishaini usida kukulusa tufeshe ndachadafarira kuchese izvo zvisana kana iwo anokuturisa go 1 hour gallery chipo ndazonyatsogayo kuti I love you too Dr. Lo sure baby thanks baby how can I know let me give you a hug so katimboita kanecha woku baby uri free here timboita necha woku just any doctor vambospenda waiziya no problem and let's go
Sometimes ndikakurota kuhope ndetakakuvhunduka so ndinoyadira saka unondida ka you have a space in my heart saka ufunza kuti ndingakunyebebe babe. I love you. Upamuira apa doctor. Ndopandiri mfano wangu. Kudya na mama. Youth. Kuda sei. Zvamutemo. Good. Unondadza una ina kundidhumis chimbosiya kumbita ndege chimbosiya ndika ndege Ko watorara tonyatsoenda kanga hamuna rimwe game here risi iri brandutagira temborana undi tinokuchijamba so izvi ndozvembwe izvi pesi kanzi dokta kake akana 1 kilomita kutombofamba chake chako handina bhutsa kuti tamarengenya kudai so but ndakambata mfana uko ndinoda ndombomuita wastaki Amnini? Ndoitwe wanditira. Ingashayo. Ndokubasa iri kunokuwa Sha, untareze kubasa kwase kwanika. Kochiko. Ndokochi. Uruona chi? Bhuku yana kana 1 hour iyi. Ndabva unoiti siya una doctor ndobva unotora izvi haina kana apana kana 1 km ndafamba. Kusambo dzinoshanda kuparenya. Yamusona na doctor ina kana kumbogara. Haina tombogara. Kongodzanya kuti doctor andiri medical doctor ndiri Kwanzi oshanda kuparenya twani mailo. panda kuti ndiri doctor ndaudza ndiri medical doctor rini. Ko yatinoshanda paparenya twani. Ndiro shi doctor wambona parenya twani mugedero yona iwe chipo chiwo. Kwewo kundinyepera chiko. Pegedi bhutsu padzemadhokta mukati wanenge wachirapa vanhu dzikadambuka ndiyaisona pagedi. Uchandungodoyo mari yangu bhoza ndingamboite zvinhu zvisina kana basa ndipo mari yangu ndonobaya. Ske yandipedzera time kundibvisa umba kwedu kukuya zvinimisa panapa. Baba venangu andikunyepera ndaremerwa inini aiwa. Usiyana nesystem yako iyoyo. Apa kapa shaka nemari yangu wakadyaka ndakutombobata bhutsu shama. Mira rasta ona mira mwangu mira atota imunokwanisa kutaura gafa ndipo bhutsu dzangu foni yako iyi ndipo foni yangu kufoni yacho isi yake yangu ndipo hapana yose andijairire usapota kuita zvinoita next time iwe ndipo bhutsu dzangu isabhutsu dzangu kurumidza isabhutsu dzangu ndijairire mfano usapota kuita zvinoita ndakadzoka usina mari yangu ma1 ndida kumbokubatsira but kabatsirika munhu uchadzobata makastoma zvakanaka haunyari kundipedzera time yangu undikwanire iwe indoda zvinhu wambona doctor mugete kadzimba yangati doctor upi anopfeka obheki kudai so iye mbuka yemunhu hanyari. Please guys subscribe and like and comment and share, please guys, please.